Tiri kusangana zvakare pachirongwa My Hustle. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Tinoziva isusu kuti vabereki paipai pavanotumira vana kuchikoro, vazhinji vanenge vachingoti enda unodzidza uzoita basa rakanaka. Vashoma vanozotaura mabasa avanozoita vakura, mamwe acho avanenge vasina kudzidzirira. Nhasi uno muchirongwa My Hustle tina baba vanoshanda nemarata, vanogadzira zvakawanda wanda vachishandisa marata, kubva zvitini zvepamoto, zvekubhekesa, mbaura, madhishi, masipoto mahombe. Ngatinzwei vachitaura kuti vari kuzvifambisa sei muhasel ravo iri. Mukomana boy. Mungatitaurire kuti mimi muchikura muchienda kuchikoro. Paipai patainyora composition yeye kuti when I grow up I want to be. Imi manyora kuti muda kuzoita ichi kana makura. Inini ndichikura ndainge ndakatarisira kazhinji kacho. Ndainge chenyaoda basa ndaiti ndoda kuita muporisa. Ndoda kuzoita muporisawo anenge achizosunga vanhu. Ana ndindambata. Nhasi ndakubata. Ndo dzakadziri shungu dzangu idzodzidzi dzekuti ndizenge ndiri mupurisa. Izvozvo hazvina kuzobudirira. Sematarisiro endakazviita iyayo handizokwanisa kunge ndichizoita saizvozvo. Imimi muri saimba. Zvechipurisa zvaramba kubudirira. Asi katotoziva kuti munhu kana utori saimba mai vanenge vakatarisira vana vakatarisira. Saka imimi muri kuitei chekuti munoti imimi hongu zvechipurisa hazvina kubuda, asi ndine basa rangu randinozviitira, which is my hustle nderereri. Ndafunga kuti tazobva ipapo takakura kumusha watakabva uko tichizouya muHarare muno tichitanga kutsvaga kuti ndingaite chii chingandiraramisa. Ndakazoendawo mune mamwe mabasa ndakamboshanda, asi mukuzoburikidzawo nemukoma wangu wainge wachita zvekugadzira zvetinogadzira migomo nemapoto izvi. Ndakasaka kudzidzirawo pane chinhu zvavo zvawaigadzira izvozvo. Achibva wazomboita nguva yakati suduke chienda kwawanga waenda, ndobe ndakazotangawo kugadzira zvemigomo iyoyi, ndichitangawo kutengawo zvekugadzirisa, kwakutanga kuchigadzirawo ndakazvimirira ndega. Mane makore mangani muchiita basa iroro? Basa iri ndatanga kuma 2005. Ndichitanga basa rekugadzira iroro migomo nechitogadzira zvese izvozvo. Ndo pende ndakaritanga basa iri kusvika nhasi tirongoita saizvozvo. Tinoziva isusu kuti vanoita zvekusona kana uri tela urengo chini ndinoshanda neshinda nemachira. Saka imimi titsanangura kuti basa renyu munoshanda nei? Basa redu retoita zvekugadzira zvemigomo, matini, mbaura, tinoshandisa marata. Toshandisa marata, galvanized rata, koita aluminium, stainless. Chichiendawo kuti tichitogadzira chipa nguva izvozvo. Tichigadzirawo migomo yepamoto toshandisa galvanized, kana tichigadzirawo mapoto ekubikira, nyange mabheri, nyange machima homba, tinoshandisa marata akafanana nealuminium asingaite ngura, then nemastainless. Ndo marata etokushandisa pakugadzira mabasa edu etinoita yaya. Mataya tinogadzira migomo, tinogadzira migomo yepamoto nemapoto. Ndezvipi zvimwe zvamunototsanangura kuti inini ndichishandisa marata aya ndinogadzira chakati nechakati? Chimwe chekuti munhu anotozoshamisa kuti iwo ichi chiri kugadzirwa nerata. Zvakafanana nekuti tinoshandisa zvinhu zvinoshandiswa pakubheka makekisi, kuti vanobika makekisi. Tinoshandisa marata iwo anoitwa galvanized. Ndo marata anoshandiswa pavanhu vanoita zvekubheka. Sendataura izvozvo. Kana takugadzira kuti vafanana nemapoto, tinoshandisa type yemetal inonzi stainless nemaaluminium. Ndo marata etoshandisa pakugadzira zvinhu tinogadzira izvozvo. Munhu anenge asingazivi iye pamutsanangurira mhando dzemarata, mati mimi aluminium nekuti haite ngura, nestainless haite ngura. Saka galvanizing yamazotaura yekunobhekesa, advantage yacho yekuti munhu hati inini handichaenda kunotenga mushopu, rega ndiende kune vanoita zvemarata vanondigadzirira ndeipi. Marata etinoshandisa kazhinji kacho akafanana nemapoto akafanana nekuti stainless. Stainless marata ekuti akagadzisa chinhu akafanana nemapoto ekubikira.
kuti poto izoboke kana kuti izofe inotora nguva because irata rakasimba haribatwi nengura uye nyangwe uchibika chinhu marata yayo haarasti zvekuti vanhu vanozorwara nakushandiswa pabika kwanenge achiita iyayo. Just the same nealuminium zvakare. Marata ekuti nyangwe uchibika zvinhu zvaunobika iwewe hazvitsve hazviite sei because type yematerial yacho iyoyo haipise pakubika. Ndio mashandisiro etinoita. Tochiuya kuma-baking trays toshandisa ma-galvanized. Galvanized pavanobika makeke ndo rinokurudzirwa nekuti haripisi zvinhu zvavanobika mumaoven. Zvakasiyana nekuti ukashandisa stainless pakugadzira ma-baking trays zvinhu zvacho zvinogona kutsva. Asi tikashandisa galvanized ndiyo yakaonekwa kuti pakushandisa kwegalvanized zvinhu zvaunobheka iwo hazvikwanisi kutsva mumaoven. Makatora nguva yakareba zvakadini kuti muti iko zvino izvi ndanyatsodzidza ndaanyanzvi ndakukwanisa kuita izvi, uye pakugadzira kwamuita pane metsi dzamunoshandisa iri? Pakugadzira kwatinoita zvinhu izvi chakanyakukosha chacho unofanira kutanga waziva kazhinji kushandisa kwetape measure because zvinhu zvetinogadzira zvine ma-measurements azvo. Saka unofanira kutanga waziva ma-measurements ezvinhu izvozvo kuti akamira sei, kuitira kuti kana wakugadzira chinhu zvakafanana nekuti munhu anogona kutaura kuti ndoda kugadzirwa chinhu chine mahinjisi akati, unofanira uchiziva mahinji nemasentimeters acho kuti ukwanise kugadzira chinhu exactly chine chidiwa nemunhu panguva iyoyo. Saka kachakanyanya kukosha basa redu kuti unyatse kuridzidza unofanira kunge uchiziva maths dzekushandisa tape measure because kana usingakwanisi kushandisa chinhu ichocho haukwanisi kugadzira chinhu chinenge chakanaka chibuda sezvachiri. Imimi zvakakutorera nguva yakareba zvakadii kuti mukoma vati wakuchigona manje kugadzira? Zvakanditorera nguva nekuti dzairamba kubuda here pakumezha-mezha? Nekuti maonero endaita achigadzirwa munozakana uchiona nichigadzirwa iwe usati wambochigadzira unenge uchiona sechinhu chiri nyore. Saka ndaingochitorera ungoti unongotora ichi wongotora ichi wongotora ichi, asi ndakuzopinda mukuchigadzira ndikaona kuti zvinotoda kuti uite serious nechinhu chaunenge uchigadzira kuti chibude sezvaunenge uchifungidzira iwewe. Saka zvakanditi torere nguva asi kwete yakareba hayo stereka. Ndangotiwo mushure magore ndahafu ndakukwanisa kuchinasa kuzvinzwisisa kuti ichi chinogadzirwa nemameasurements akadai, chinogadzirwa nemameasurements akadai. Ndombi ndatanga kunyatsa kuchito ndakuti ndikagadzirawo chinhu chinotoonekwawo kuti chagadzirwa ichi. Tinoona isusu kuti dzimwe nguva kana munhu une zvawaitarisa ndo zvandichada kuzoita kana zvaramba umwe anobva ati zvaramba rega ndichigara, kana kuti handingaite basa rekuti ndakuenda kunokoma migomo, nekuti dzimwe nguva tine vanhu vanobva vapa vanhu mazita nezvavanoita. Imimi vanhu vachikudedzai vanokuti yani mamboenda kuti mupurisa nekuti mupurisa anosunga vanhu, imimi munoita zvemarata, munokoma marata, munonzi kudii? Izvo mukutaura izvi machallenges anouya mukushanda zvokuti sekuti motoona patinoshandira panhu panenge pari open pekuti vanhu vanopfuura vachiona tichigadzira. Umwe anogona kutarisa oona nemafungiro ake anenge achiita, asi akafanira netuwana kuti akafanira namapoto aya ngozi mapoto. Saka muri baba mapoto ndio tinongoitwa izvi nevanenge vachidaidzira kuti koma mapoto vachidaidzira mazuva anenge ekunenera. Asi isu tinongoziva, tinongofokasa nebasa redu vochiziva kuti ndio vanotipa kurarama ipapo. Ngatimboonai marata amunoshandisa imimi munoatora kupi? Marata atinoshandisa isusu akafanana ndachitaura nezvawo anova magalvanized manyowani, poita mastainless nemaaluminium. Tinotenga magalvanized atinga kusteelmate inogadzira marata iyi ndoinoitwa magalvanized. Then akafanana nastainless naaluminium tinoenda kuMbare ndokwatinoawana kwatinoatenga ikoko. Kozoitawo mamwewo anouyawo nevanhuwo vanotenga zvemascrape anenge ari masecond hand togadzirisawo zvimwe zvinhu tinoawanawo muwanhu mukufamba imumu. Ungatiti imi maigirwa scraper inowanzogadzira chii? Scraper itotaura nezvayo zvakafanana nemabhodhi emafiriji anenge asingachashandi. Mabhodhi emafiriji aya tinoapasa
totora marata acho ekunze yayo ndoitogadzisa zvinhu zvakafanana nambaura dzemarasha, vamwe vanoshandisa muhuku, vamwe vanoshandisa pakubika, ndo marata etoshandisa pakugadzira izvozvo. Koitawo futi iwo marata akafanana nemafiriji ayo tinovagadzirisawo imwe migomo yakasimba simba inodiwa nevanhu, koza mwado migomo yemarata mateta. Saka marata emafiriji aya tinovagadzira kuti migomo iyoyo yakasimba. Koita madhishi ekugezera tinoshandisa kuti marata akafanana nemafiriji ayo emasekendi hendi. Zvichirevere mimi kuti kune vamwe vanhu vekuti vanotongokwigira firiji yakafa kuti firiji mukwanise kuwana marata, kana kuti mune kwamunotoenda kunotsvaga vaye vanenge vasiya mafiriji akafa? Mafiriji aya mawani tinoita ndoita kuti kune vanoita zvescrape vanotenderera nezvingoro vachitengesa, mavanotenderera maosana nemafiriji akafa iyaya, then iwo vanoatengawo ikoko wozouya wachipfuura nepetinogadzira napo, tikaonawo wainawo cho muchingoro imomo totaurawo nawo, then kana tawiriranawo pamari yacho tochitengawo chino chinozotipawo profit yakaita sei. Asi vamwe vacho vari mudzimbawo vanouya vachiti ndiri kutengesawo firiji changu ichi chakadai tongotengawo chigadzira zvinhu zvedu izvozvo. Tinoziva isusu kuti zvoni kana munhu uri pabasa paunoti hanzi munhu akabayirwa chitupa, unenge uchizorotanga nenguva dzakati wopedza nenguva dzakati. Asi tozoona kuti kune vamwe kuti sezvakaita imi ihaso yenyu yamuri kuzviitira, imimi munotanga basa nguvai, munopedza nguvai? Pabasa pedu kazhinji kacho ndingangoti time yetinosvika pabasa parapo ndingangoti kuma7 o'clock makuseni tinenge tapanapa. Kuzovharawo hatinongovharawo nekuda kwezuvawo, kuma5-6 ikokoko ndonguva dzatinonyanya kuvhara basa redu iro. Asi hatina fixed timetable nekuti umwe munhu anongotosvika nguva kuma7 kana kutotanga before 7 dzacho kuma6 ikokoko. Zvinoita kuti unenge basa rakawandawo sei panguva dzacho idzodzo, pane zvinhu zviri agent zviri kudiwawo here, totomuka kana before 7 tirikuda totanga basa kudhaya. Ngatimboonai mazuva ekuti munoti mazuva ano basa rakawanda, parinowanda pekuti munoti nguva iyi kai ndo panonyotengwa mbaura zvakanyanya, kana kuti ndo panotengwa matini epamoto zvakanyanya, kana kuti ndo panotengwa matini emakeke zvakanyanya. Ndepapi pekuti munoti basa redu iri rinombowanda nguva yakati? Basa redu rinoshanda dzimwe nguva neseason zvakanyanya, pari panyaya yekuti rinenge chifamba sei. Zvakafanana kuti katatanga mwedzi yakafanana nemwedzi yechando yekutanga kuna May, June tinobata July kundopedzera kuna August uko inenge iri nguva yechando. Saka kazhinji migomo yekudzisira mvura, mbaura, zvinhu izvo zvinenge zvichidiwa zvinenge zviri padhimandi. Saka ndo zvinhu zvichinyanya kudzingirana kugadzisana nazvo izvozvo. Koitawo vanotanga kuenda munguva dzemahodhi akafanana naEaster naanachi, vanhu vazhinji vanenge vachiita mafunction akawanda, ndo panonyanya kugadzira zvinhu zvakafanana zvekubhekera nemakeke, vanoda kubika makeke, vanoita sei, mabasa acho anenge akawandirirawo kuside hero. Kwezere nguva yemvura iyoyi futi kana nguva yakunaya yatangawo tomanya kutengwawo kuti afanana nambaura nematini aya, ndo nguva zvinonyanya kutengwa izvo. Ngatimboonai makastoma enyu kuti akamira sei, nokuti tinoziva kuti kana ndikatotanga kutengesa zvinhu zvemusoro zvekuruka mawifi aya, makastoma angu anenge madzimai. Ndo vanenge vachinyanya kuwanda. Imi makastoma enyu anowanda papi vachitenga zvipi? Macustomers edu isusu ndingangoti hawana kuvanya kuwandira, wakangoda kuenderana kuti vakadzi nevarume zvinozvoda kungoenderana. Zvakafanana nekuti zvitogadzira zvokanda mari, zvimabanks and so on izvo zvinonyanya kutengwa kazhinji kacho nevanhu vechidzimai. Vanenge vachitiwo vatumwa panganenge ari murume atienda unotenge, asi vanyanya kutumwa vachitenga vanenge vari vechidzimai vava vanenge vachiuya kuzotenga izvo zviri zvimadhastipani aya mamutani zvavaya. Vakadzi futi bhozi vanenge vaita zvekutaira-tairawo ndovanonyanya kutenga zvakafanana neizvo zviri zvanditi. Asi kozoitawo chirume vanouya vachitenga zvakafanana nematools boxes ekurongedzera matools avo. Munogadzira futi matools box? Togadzira futi matools box ekurongedzera zvinhu zvavo iyaya. Varume vanouya vachitenga zvinhu zvakafanana neizvozvo, zvichingosangana zvakadaro.
Mataura imimi nyaya yemaseasons kuti pane pamwe panokwira basa pouya pamwe pekuti kune kusina basa munozvifambisa sei nekuti kudya hakuna season rent haina season imimi pamunenge muine basa rakawanda paipai munobhalansisa sei nepamunezenge maane basa shoma? Isu ndo patinoshandisawo nzira dzakafanana nedzekutiwo basa perinenge rakawanda kazhinji kacho tinonya kuti ndo petinohodhawo metero yedu yakati wandei kuzoitira kuti nguva inoita kunge basa rangu ndodzikira riyawo toita kumboshandisa metero yatakatenga kudhara uyezvo hatisi kuti tinozoshayisisa hedu yekuti tinge tichibhalansisawo zvakafanana nachikafu nanaye zvine zvinge zviriwo nane panguva iyoyo asi kana kubuto zvinomboitawo zviomawo apo neapo asi munongozova semukurarama kwatingoitawo vanhu kuti hauzoshayiwi kuti ungazvibatanidze sei. Takupendera chirongwa chii chamunoda kutaura kuvanhu vari kunze uko? Mataura kuti maida kutampurisa hamuna kuzoitampurisa asi nhasi uno uraramo yenyu imimi iri pakubva kushanda nerata. Chokwadi inje ingada kutaura hangu pakurarama kwatinoita ndechekuti basa rese paunoona iwewe kuti unoona kusimudzira kana paupenyu hwako riite nemwoyo wese usingaritarisiri pasi kana kuti vanhu vanokona vachiriita vanoti chii asi iwewe iwa munhu anofokasa nezvaunongoona kuti izvi ndizvo zvinondipararamo panguva iyoyo nokuti tinoona kuti tine wakawanda wanenge wasina chekuita munharaunda asi kuti aite zvinhu zvakafanana nekuti basa tinoita iri mwana senge basa rinonyadzisa paroti panopfuura vanhu panoita sei asi ndinokurudzira kuti kune wanenge wasina zvekuita kazhinji toti mabasa ari kunetsa tsvaka kuinda seunhu rishaya tsvagawo chinhu chekuti ungakwanisa kuita chonofunga kuti upenyu hwangu hunogona kusimuka zvisinei nekuti chakamira sei asi kana chikwanisa kupararamo chinhu ichocho chisiwe chinhu chekuti chinokukonzesa chibvumidzwa pamutemo unofanira kuita zvinhu zvakadaro neshungu dzako unotoona raramo kubva pazviri. Ngatimbotarisai munhu ari kuona izvinezvi ari kuti ndoda kuzoitawo izvi asi pamovha ati ndinozoshandise chii? Tiudzei zvinhu zvekuti kana munhu wakuti ndakuda kuita basa izvi zvinhu zvaunofanira kunge utori nazvo nekuti haukwanisi kushanda usina zvinhu izvozvo ndezvipi? Basa redu rekugadzira iri isana toita kugadzira tinogadzira izvi harisiri basa rinoda zvinhu zvakawanda pakushanda rinoda zvinhu zvishoma shoma zvakafanana nekuti iwewe unofanira kunge une stand yaunomisa yaunoshandira basa rako nenjanji yaunoshandisa pabasa rako nematools akafanana nechigero ndochanyanya kukosha pakucheka poita tape measure yekumhezha poita sando yekukoma zvinhu izvi ukanga wanazvo izvozvo basa wakutotanga wautanga kutogadzira zvinhu ndo mashandiro atinoita basa rinodiwa basa redu asi zvinhu zvakawanda zvekuti unozoti hachi ndozvichiwana kupa sei zvinhu zvinowanika kana mumashopu chaimo chaimo kana uda unondozvitenga unogona zvirimo. Semunhu ari kugadzira zvinhu zvakasimba kudai because kana ndatotenga dhasi pani seri ndoenda makore ndiinaro izvozvo hazvizoita here kuti mimi munhu atotenga haakurumidza adzoka kana kuti munhu atenga achanokudza umwe kuti zvakasimba zvinhu zvavo ndo mafambiro anoita basa renyu? Ipapo mataura pamarketing yezvinhu zvedu zvechokwadi umwe munhu akatenga anotorawo nguva asina kudzoka asi tine imwewo nguva tikaona kuti masales edu akadzikira patingati tinombotora zvinhu zvedu zvichitendera nazvo muwano tichitengesa nemabhasikoro tichimboita sei tombotsvagawo dzimwe nguva vakomana wechidiko vambotenderere nazvo vachimboendawo nzvimbo dzakasiyana siyana. Ndopana ndoda kutoenda ipapo kuti saka munongotengesa muri panzvimbo 1 pamunogadzirira ipapo here matondipindura mubvunza kuti dzimwe nguva munombotenderera? Tinombotora tichibudawo timboenda malokesheni timbojambawo kubvawo muno matinogara timboendawo mudzimwe nzvimbo imomo ndo metinowanawo macustomers vamwe tovapawo mafoni nhamba vamwe atazobvawo ikokoko ndo mamwe maorders atiendera kushanda nawo nekuti munhu azokufonerawo ndodawo zvakadai ndodawo zvekudyira zvehuku ndodawo chizvi makambotaura zviya
zvese izvozvo ndio mashandiro etinenge tichiita. Tichipendera chirongwa mungatiudze nefoni nhamba dzenyu kuitira kuti vanhu vari kuona vari kuti ndaona bhengi rakanaka iri ndoda kutotanga kutokanda mari yangu ndozoripwanya. Inoita kupwanywa kai? Inoita kupwanywa. Ndozoripwanya kupera kwegore. Right. Isusu tinobatika pafoni nhamba dzinoti 0775 083 458 0775 083 458 kana pa 0776 050 173 0776 050 173 ndafunga ndio mafoni namba edu etinobatika iwayo. Aiwa masvita enyu chando chiri kuuya ndoda kutobva panapa ndani matina angu epamoto. Aiwa hatinobva. Dasti pani zvinobhenga ndira kunonoka ere ndoisa mari yakawanda ere? Aiwa munotobhenga munotenga chisvinhu chaizvo. Aiwa masvita enyu.